Tinoda kungotenda baba Bishop vakatambira basa irori kuti nesuwo vechidiki tigova tichiriziva nokuritevera. Haleluya! Ngatimbovapai chipo chekuombera. Haleluya! Tigotenda zvekare nababa Bishop muzodzo waMwari vanofudza kunyange nemweya yedu, vanoona zvakakodzera kuti nezuva ranhasi vange vari pano, vamwe vana baba vamwe vana mai vachikundikana, asi ivo vaona zvakakodzera kunge vainesu pano. Ngatimbovapai chipo chekuombera. Tigotenda zvekare vana baba ovhasiya, vana baba mufundisi, vana baba mubhangeri vose, kuteedzana kwezvigaro zvana baba vose kusvikira kumukomana muduku kuti haleluya. Tigotenda zvekare kunyange nambuya Bishop. Tichingoti Mwari ngaarambe ainavo pakuzorora kwavo, tinoramba tichivarangarira nemabasa ose avakabata. Hanzi namai Mungofa, hakuna mai vasingagone kuwacha, hakuna mai vasingagone kubika. Saka hatingati tinotenda mbuya vaibikira kana kuwachira. Mbuya vaiva nebasa rakazodzwa ravakaita kuti tive nezuva iri isu vechidiki, kuti tigovawo nemukana wokupuwa zuva rakasanangurirwa isu sevechidiki. Ngatimbovapai zvekare chipo chekuombera. Tigotenda kunyange namai Bishop vanoshingaira kunyange pabasa irori, vachitungamirira nanamai vedu kuti vagove vanokwanisawo kutidzora patinorasika, vagovewo vanotipa mazano anotiita kuti tive vana vane ramangwana rakajeka. Ngativapei chipo chekuombera zvekare. Tinotenda vanamai ovhasiya, vanamai mufundisi, vanamai vevhangeri vose, kuteedzana kwezvigaro zvaanamai kusvikira kumusikana muduku kuti haleluya. Ndamira pano nenguva duku kwazvo, ndinongoda kuti nditaure zvishoma shoma pamusoro pezuva ranhasi. Isu sevechidiki tinoziva kuti tine basa muimba yaMwari. Haleluya! Basa redu tinotarisirwa kuti isu vechidiki kubva 39 years zvichidzika kusvikira pa12 years tinotarisirwa kunge tiri functional, kana kuti tichitsigira zvirongwa zvose zveyouth yekereke yedu. Haleluya! Izvi tinozviitirei sevechidiki? Hanzi rovedzera mwana nzira yaunoshuvira kuti afambe nayo kweupenyu hwake hwese. Haleluya! Saka tikange tatangira pazera iri, tichavawo vanamai vakavandudzika, tichava vana baba vakavandudzika. Haleluya! Ike zvino tose tinoziva kuti munyika mave nezvizhinji zviri kukanganisa zera irori radato pamakore adadoma iwaya. Tine maissues akaita semadrugs, asi nokuda kwekuti isu mukereke redu rezvapupu zvajesu Apostolic Church tine basa rakakosha ratinotarisirwa seyouth kunge tichiita, rinova rinozotipa mukana wekuti tive nemabasa atinoita tigoshayiwa nguva yekuti tive engaged mumadrugs iwayo, tive engaged mukunyange mune zvimwe zvisina maturo zvemunyika ino. Haleluya! Vana vazhinji vari kurasika nokuda kwezviri munyika. Haleluya! Asi zvichingokonzerwa nekuti mwana anenge asina zvekuita mukati meupenyu hwake. So isusu semayouth mukereke rezvapupu zvajesu Apostolic Church takapuwa mukana wokuti tinge tichiva engaged mumaprojects akasiyana siyana anosanganisira takshop yamuri kuona pagedhi apo. Ibasa remayouth iroro rakavambwa nemayouth, riri kufambiswa nemayouth kutangira pamusangano uno zvichienda mberi. Haleluya! Tine mamwe maprojects akasiyana siyana atichange tichiita, asi takaona kuti nenguva yedu tinogona kutangira ipapa paproject yetakshop. So project yedu yetakshop iyi project ino
zvedu iri kuenda kupi? Haleluya. Tine maprojects ari kuitwa mukereke medu edevelopment. Maprojects iwayo kuti ndizokwanisa kuti ndibudise dola haringakwane kuti rigotenga rata. Haleluya. Dola iroro haringakwane kuti rigotenga masubmissive pump ari kuzopamba mvura yatave nayo pano. Asi kana tikange tabatanidza, ini tikabudisa dola rangu, muyuthi wekubranch kwenyu akabuditsawo dola rake, tikabatanidza tikatenderedza mari yose zvatiri kutoita nayo pano patakshop yedu, mari iyoyo ichawanda. Zvoreva kuti kana tave nemari taiunganidza yawanda kudaro, taakubudisa mari yakawanda kuti project yedu ichienderera mberi. Taakuchibudisa zita rekuti youth yezvapupu zvaapostolic church yakazokwanisa kuextenda shedhings isiri kukwanisa kuti vanhu vakwane saizvozvi vamwe vanotova muzuva, asi kuti ndizozviita ndine dola rangu riri rimwe chete hazvikwanisike. Zvinongoda kuti tibatsirane, tibatanidze mari dzedu pamwe chete. Nditi haleluya. Saka vamwe vakafunga kuti koivo vanenge vari kutakshop ivavo mari yacho vanozoitisei. Iri ndiro basa ratiri kutarisira kuti seyouth tikange taunganidza mari dzedu, mari iyoyo ikange yawanda, tokwanisa kuti titsigire zvirongwa zvekereke takabatana sebandiko reyouth. Haleluya. Saka mashoko angu anoti isu sevana tinokumbira kwamuri vabereki kuti mutipewo mukana. Izvi hazvitangiri pano pamahushu. Madhola haangaunganidzwe pano pamahushu. Madhola anounganidzwa tiri kumabranch, nokuda kwokuti ndiko kwatinenge tichikwanisa kuti tionane. Pano tinogona kusaonana tese, asi tikaunganidza mari dzedu tiri kumabranch, mari idzodzo dzochizobatanidzwa, tichibatanidza maprovince, tozobatanidza mari dzedu dzenational. Zvinotibatsira kuti maprojects ese eyouth aenderere mberi. Chiti haleluya. Tinongokumbira kuti tataura kuti tine zera re12 years, mwana iyeye haasati akukwanisa kuti azvishandire ave awane mari yatiri kuda 1 US iyoyo. Asi kana baba kana amai mukange matitsigirawo nekumupa mwana iyeye dola, tiri kutoti ndiwo mukana wamatotipa, ndiko kutotizarurira mukana kwamaita. Saka taikumbirawo kuti rutsigiro rwenyu, mwana iyeye mukange mangomupa dola riri kudiwa, zvoreva kuti maprojects eyouth matotsigira zvakarongeka uye zvakasanangurika. Chiti haleluya. Ndinoda kuti ndipedzise neshoko riri kuna Proverbs 28 paverse 14. Inoti, blessed is the man who fears the Lord always, but he who hardens his heart will fall into calamity. Haleluya. Uyo anoomesa moyo wake haangakwanise kubudirira. Haleluya. Uyo anotya Mwari nguva dzose ndiye akaropafadzwa. Haleluya. Ndinongoshuvira kuti basa irori reyouth hatirione musi wechitatu chete pa7 days, asi rinofanira kuonekwa kumabranches kwedu zuva nezuva patinosangana, vana muchivapawo mukana. Iwo masunday school nemakwaya hazvingatangirwe pano. Haleluya. Hatingatange kupractiza tiri pano, asi kuti zvinototangira kumabranch nemo muchitozvigadzirisa muchiri kumabranch ikoko, kuitira kuti kana youth yenyu chikayauya kuzomira pamberi munokwanisa kudada nayo, mugorega kuzonyara vana vachiita zvisina kunyatsoita zvakanaka vave pamberi. Haleluya.